pando kupfapfadza nekutsudzura tepinda kuchitwerera muchirongwa Boshongora segment part 1 muri yeZimbabwe. Ndine nyaya yandakabata yepa Embrace. Nyaya iyi ine 2 weeks yaitika mukati menzvimbo yeEmbrace yemunhu akamuka akafa ari pamba pevanhu. Amuka akafa ari pamba pevanhu. Ndiri kuda kutaura ndichidzokorora kuti nzvimbo yeEmbrace, nzvimbo yeVenice, nzvimbo yeZhombe nenzvimbo yeSidakeni. Nzvimbo iyi inowanika vanhu vanotsvaka mari vachite kuchera pasi. Right. Kana neimwe nzira ndingataura nchiti nyaya yemakorokosi. Small scale miners. So nyaya iri kuchema nevanhu kazhinji ndakamboitaura. Inyaya yekupondana. Inyaya yekusatya kubata ropa remunhu. Pakupondana. Nyaya yandiri kutaura mukoma KB. Inyaya yemunhu akamuka akafa. Asi chandiri kutenda nokuvonga ndechekuti vakomana vedu vanoti vakagaragara vanosumudzira matrauzi kuti agare panzvimbo nemabhadhi mahombe nemakepi. Vakomana nevasikana vanoshandira basa iri ZRP, Zimbabwe Republic Police, vakaita basa. Munhu akaita chiitiko ichi akabatwa, izvo zvitaura kuti kwatiri kuita ari mukati. Asi nyaya wenayo nhasi ndeyekuti kana watadzirwa iwe unoita sei? Inyaya iri kuEmbrace ndichakupa yakakwana nokuti pakuita kubhadharisana. Vakauraya akauraya ari mumaoko emapurisa, akafa ari mumochari. Vasara kunze pane kumukutongana kwakuita, Pane kunetsana kuripo. Tichanzwa kuti chakamira sei. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yandinayo yepanapa panonzi pamurombedza Zvimba iyo paZimbabwe yemukomana we25 years akanozvuzvurudza mbuya vane 91 years mumba achinovarepa. Izvo zvitaura kuti kwandiri kuita ari muchibage, asi mai vake vari mumaoko emapurisa nokuda kwezvakaitika. Ndine nyaya yemwanakomana yekuti vanhu vari kuti hatiripoti, achanoripota iye eka anova ndiye akapinda musango akapinda muchibage. Mwanakomana uyu ana mai vake vana baba vakafa vakazvarwa varipo 3, 2 matwins ne1 ari ega. Uyu ari mukati mematwins. Matwins aya ari kuti hatiitirwa zvinhu zvakafumuka zvina basa kuti ndamai. Amai vari muchibage. Nyaya yakapinza mai muchibage ndo yandinayo. Ndo yandinayo. Nhasi makagukuchira. Aiwa ndinadzo. Makadzibata. Ndinadzo muri yeZimbabwe. Musakangana kuti tine update ka yepabhangeti handauzokukwanisayi kukupai nezuro kuti baba munini vakanzi vanofanira kuti vauye kumba kwagodobori kana kuti kumba kwamuprofita anova ndiye akasvika pamba pevanhu vakanga vachita pungwe mushure mekufa jambwa nerushavashava. Zvikanzi itai chechiparo. Baba mukuru vakasvika vakati hei ndatine matai nemazvo panodiwa munhu akasimba nokuti tapera. Maprofita akamuka akaita ukanda handanda. Yes. Madhamburikiti mutariko madhende vakarara vamwe vakazvimesa. Baba munini nekuporomisa kunzi vaudzei kusanganisira maprofita akamuka akarara nevaichaya nevairutsa vagouya kumba kwangu nokuti handida kupedza basa iri. But don't forget kuudza baba mukuru uya kuti vauye uko. Zvikanzi kana muchitya mundiudza ndovaudza nenzira yangu. Vane nzira yavakazoudzwa nayo, asi baba mukuru vakazoenda kuhama, havana kuenda kuna godobori. Anditi Saturday vukova kepi ndopa vari kudiwa nezuru kusora zuro ndopa vakaenda kune vehukama vachitaura kuti iwo ndati ndingokuratidzewo zvandinazvo inini. Right. Ndobvawo chisaga bag. Mirai padhuze musaende kure. Tinotenda muri kunzwa kuti baba Isape vakadzipakata vakadzibata. Gararai padhuze kuti munzwe zvakawanda muchirongwa Boshongora segment part 1. Masudzurai chokutanga nacho. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza dziri kuitika matimana wose enyika ino. Paka Harare. Chemu Harare chiri kuti kudini? Chemu Harare mukoma KB. Nyaya iyi iri kumabvuku. Mabvuku tafara. Pane mwanakomana anogara pamba, ana baba vake vakashaika kare. Amai vake baba vake vana kushaika, asi baba vake vakangobuda ndikuenda. Asi kuziva chakaitika sei. Ende hapana kumbogarwa pasi kunzi kurambana kana kuita sei. Asi baba vakarwa pasi.
mwana komana anogara pamba apa naamai ane 23 years asati aroora, asi anoti iye kumashure bhozho ndaigara ndichibvunza kuti baba naamai hapana zvandakamboona zvinoratidza kuti wai baba vakaenda kupi, amai semusingazwi kuti baba vakaendepi, nokuti hapana kuonekwa kana foni hapana. Ikonzo takupinda mu 3 years baba vasi kupo, tikabvunza hama hapana pakaitika rufu rwavo. Baba vari kupi kana kuti muchandiudza ndimi kuti vari kunze kwenyika kwavari kushanda. Kusvikira mwanakomana azosangana naamai vake pane imwe nzvimbo inomwiwa doro pane maloji, mai vake vachibuda muloji neumwe murume mushure mekunge iye abhukawo next room neyakanga yabhukwa naamai vake nemwe munhu. Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, oh beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down, varoia vana piro mumba iwe pulo man selector. Ichokwadi muri yeZimbabwe rega tingoro vadhunge mutune mutume zvakare muri yeZimbabwe kumatima naose nyika ino. Nyaya ndiri kutaura ndiri mukati meguta reHarare ina mwanakomana ane 23 years dzokubereka anogara naamai vake asi vari vana vatatu, vamwe vari kuenda kuchikoro 23 years asi kuenda kuchikoro vari mukati mekugara kudaro. Baba vakangobuda vakarova pasi kutaura kuti kwatita muri yeZimbabwe baba vane makore anokwenda kuita matatu asi havana kuudzwa kuti baba vakaenda kupi. Vehukama havazivi, vana havazivi, asi vana vanogara vachibvunza kuna amai vavo kuti naamai baba vakaenda kupi, sei tisingavaone kwokubasa here. Hama dzikabvunzwa dzizivikano, asi mwanakomana mukati meguta reHarare akaenda mune imwe nzvimbo yaanoziva inofarwa ine mafaro, panobhawa panomwiwa, but pamba panzvimbo iyi pane dzimba dzakafanana nemabookings kana kuti dzimba dzivanoda kutandara vanodanana kana kuti vanoda kuzorora. Mwanakomana akawana shamwari yake, hawana shamwari kudaro ndokubva abhuka rumu yake ari mukati mekuti ari kubhadhara paipa. Akaona kuti murume ane rumu yaakapinda, mai vake vanga vapinda kudhara, asi chakazoitika ndechekuti mai vake vakazobuda vaine zvavaikumbira vachibuda murumu iyoyo yapinda mwana uyo akatarisa achiona kuti mapinda nenguvu ndio mapinda ende murume uyu anomuziva. Ndobva azviona zvinhu zvese. Mwanakomana uyu akanga aine shamwari yake haana kuzopinda, akabva aenda kune munhu wakanga abhukirawo rumu zvakanzi ndiri kukumbira wabude uyendi, no problem, no hapane zvandafunga kuita, iwe uchiita sei chirwa pasi. Shamwari yake akabva aibudisa haana kuzopinda mumafaro. Ndobva apaka, ndobva agara kusvikira mai vake nababa vake na tingoti ndibaba ririga chikomba chaamai ndibaba vachibva vabuda. Mukomana uyu akabuda. Pane nzvimbo iyi kune imwe nzvimbo inotengeswa zvinhu zvakafanana nechivanhu zvakafanana netsvimbo chichiwotone ndokunotenga tsvimbo yake. Ndingangoti haana kuitenga, akatosvika pane magadhi anochengeta zvinhu izvi. Magadhi aya ane vamwe vanhu vanowirira nawo ekuti lese chanunga kuya kubasa, pakasvika munhu ada kutenga zvinhu zvangu munokwanisa kuita sei kutengesa. Akanopiwa tsvimbo ndobva paipa ndobva agara naye. Nzvimbo iyi manje pane bhawa but pane dzimba dzikuita sei dzekuzororera. Ndobva agara netsvimbo yake. Vachibuda muyama ndobva ngoti kuna munhu akatanga kubuda murume zvikanzi mambo, ndinoda kuti mundizivise kuti mamuri kubuda umu mukadzi wamunayo mundiani. Dzanga dziri nguva idzi kumapasi zvakaita vanhu pavakapinda havana kupinda vachiti vanhu vari kurara, vakapinda vari vanhu vanofara, nekuti amai vemukomana uyu zvavanoita ivo vanomwa, asi mamwire avanoita kashoma kutozikana kuti vaenda kubhawa. Vanoita zvezvoti kana vakaenda kumapati vakaenda kunofarana nemamwe madzimai, asi apa mwanakomana akaita kutojumana nawo. Ndobva ati ndiudze ndiani waunaye umu. Baba vanotoziva mukomana uyu ende vanotozivana. Baba vasati vadavira tsvimbo mbada. Ndati ndiudzei kuti ndiani munhu ari mukati umu. Vasati vadii tsvimbo. amai vangu vasati vabuda vanzwe noise mapurisa chii vanga uri murumu chii ende munodzari munhu arumu ndiani ambori murumu machona zvikanzi ko imimi munhu wamwe naye ndiani, asi murume wenyu here, munhu wamamunaye ari kupondwa panze apa. So mukomana achibva batwa nemapurisa pai ipa basa pai amai vachibva vabuda, amai vachibva enda kumwana zvikanzi washi bosho uraya ako inini usadove murume kana wafunga kuti inini ndiite mukadzi wako uraya ako inini. Amai ndiye
takanu hembe dzesezi maliseshe mwana haana kutora tsvimbo haana kusimudza mubhadha akatora bhandi ndobva abvisa bhandi ndokutaka kuchekeresa mai ndokutaka kurova mai amai vakati nyama inorwadziwa mukomana idzi shungu dziri musoro but nyama inoita sei varwadziwa mai akati aiwa pachamirike panapa tachi alibe kubvara mapurisa chivasuku akabata mukomana uyoyo mapuromana aya akati vakomana inini ndokupondai so mapurisa anga ari apa vanga vasina zvikwanisiro zvakafanana nepfuti havana kukwanisa kubata mukomana uyo mukomana achibva buda achibvarwa pasi arova pasi baba ava naamai ava baba ava murume wemunhu atori nemusha wavo amai ava mukadzi wemunhu asi baba vakaenda kudhara vanogara pamba so baba ava naamai ava vese havasi kuonekwa kuti vari kupi zvinhu izvo zvakaitika musi wesatadi yadarika ya musi wefriday musi wefriday ndopazvakaita sei pazvakaitika vamwe isusu ndopatanga tiri kwani kwababa shero yes friday manero musi wa 2 ndopa zvakaitika so babava namai havasi kuwanika so iko zvinozvi vese vari kufonerwa vese havasi kuzivikanwa kuti zvakamira sei pazoita munhu akanzwa nyaya ari mwana wababa vaya achibva aenda kunobvunza mwana uyu kuti naisha ndine mashoko andiri kunzwa inini kuti wakarova baba zvikanzi iwewe kana baba wako ndakavarova wakaudzwa here kuti chandakarovera baba wako chakabhadharwa nyachina nokuti kana chisina kubhadharwa zai baba wako achiri nechikwereti ndoti kunotakira kwawo jamanyapahotera andozvinzwa saka ina unobvunzisa uzive zvakakwana uzive kuti kuri kuda kubhadharwa mhosva ndekana isina nokuti chatanga zvakare pauri so mukomana uyu anenge akamboda kuenda kumapurisa but nyaya yake haina kuti kwanei muri kuti mapurisa vakasvika pahotera panga pane nyakanyaka apa mapurisa zeta rapi here kana kuti vamwe vanoshanda panzvimbo aiwa aya mapurisa anoshanda ipapo vanochengetedza vao tinoti mapurisa not zeta rapi aiwa vakomana mapurisa epo vanochengetedza ipapo ndisa ndikuti vanga vasina zvakakwana aiwa vedu ava kana zvashota vanofonda kusvika line up yese yakwana vanouya rega ndikupateni munomoti vakagurisa 11 minutes past 10 ndopafika nthawe pali manje mune chimwe chipfupire chamungangoti turu then tozopinda kamuchitoro nevasawira vedu veHash Solutions icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza dziri kuitika matima nawo senyika ino paka embrace chiri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya yandinayo panapa muri yeZimbabwe ndakamirira kuti ndizonzwa rimwe divi randiri kutaura panapa raunza nyaya idivi revanhu vane hama yakaponda munhu yakabatwa nemapurisa achibva akandwa mukati mapurisa avabvunziri munhu murodhi vanoenda neuvita nyaya yavo vozomirira kukukanda kune vanotonga dzimhosva asi vakubata ende nyaya yakabatirwa munhu ichokwadi hama dziri kuti ichokwadi hama yedu ine zvayakaita pamusoro pemunhu akafa but polisi yazobata munhu kutaura kuno rumaoko emapurisa asi nzwai maitiro yakaita nyaya kusaidhi redu saidhi randiri kutaura muri yeZimbabwe isaidhi repamba pakaonekwa pakafira munhu akafira pamba aoneka akafira pamba vanoti ivo vakutora statement mapurisa zvanotaura kuti chakaudza mapurisa vanoti munhu akafa nemunhu ari kunzi akauraya vaitozivana pakushanda kwavo kuchikorokosa vaitokumbirana matuzi pakushanda kureva kuti kukumbidzana kuwirirana yes kana kuti kuzivana but vakomana ava vakazoti vari kumba usiku kuma 2 am vatombobva kumugwanga wachimwa doro mukomana akapondwa akauya pamba apa akakanda chinhu chikukandidzira chinhu chinenge bhatiri mamwe mabhatiri emasoro anochachwa kureva kuti rikatema munhu rinogona kumukuwadza munhu akazoenda kunorwisana nemunhu uyu iye hanzvadzi yake but pavakasvika kugedhi vakaona kuti kugedhi kwanga kuine pfumo ranga rakaputirwa mujira zvinova zvinhu zvekuti vaitofungidzira kuti munhu akatouya wari armed kureva kuti kwaive kutevera kureva kuti dzimwe dzenguva pakambenye vachimwa vari kubhawa vanhu vanga vanetsana but isusu hatizvisivi hapana chatiri kuziva pakakandidzirwa chinhu ichi ndo pakaenda hanzvadzi kunorwisana nemunhu uyu varwisana zvakaita kuti uyu azosvika pakufa ende chokwadi akazowanikwa akafa istatement ravo vachiendesa kupolisi zvadaro ichokwadi chokuti kana munhu afira pano ende muri kubvuma kuti hanzvadzi yenyu ndo yakarowana nemunhu uyu zviri pachida kuti saka ndiye akaita sei ndiye akaponda polisi ndokuya kuzotura mutumbi mukomana uyu achibva abatwa
Pane nyaya ndepapa pavari kuti hatina kuramba kuti mhosva iri kubata hama yedu ndiye kuponda, ende akaponda ndiye anoziva kuti mhepo dzakamubata nezvakazviitira ndezvipi. Asi kunyange akatadzirwa, asi kuponda munhu imhosva. Ndizvozvo. Inzwai baba, right? Vachibva vanzi nehama dzemunhu, panyaya yekuponda hama yedu tiri kuda 70 mombe dzinotsika. 70. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 mombe dzinotsika. Tiri kuda mbudzi 25. 5, 10, 15, 20, 25 mbudzi. Tiri kuda $12,000 US. Vai vachibvona kuti zvinhu zviri kutaurwa izvi zvakawandisa, togona kusazviona. Chero tikada kuzama nenzira ipi hatikwanise kuzviona. Chero family yedu chise tikaunganidza hatizvioni. Vakanga vabvisa mbudzi dzinokwena kuita hedzo 5 nemombe dzinokwena kuita hedzo 3 ne$6,500 US ndio mombe dzanga vabvisa. Vaona kudaro vakati zvatiremera, vachibva vaenda kwamambo. Vaenda kwamambo, ivo vanonzi vakaendawo kwamambo. Mambo achibva azoya akati aiwazve, kunyangwe munhu akatadza bhati mutongo aisvike pakadaro, kana dziri mombe pamutemo wedu dzinofanira kuita 15 zvichitsika pasi nedzimwe mari dzakachachwa. So vakanga vanzi pamombe 15 idzi ndo dzichabhadhira kureva kuti kwasara dzimwe pamutongo 1 wamambo. Vachibva vanzi kuti tibvise ropa rakarasikira riri pamba penyu, tinoda mombe ngani? Tinoda mbudzi 10. Vachibva bvisa 8 kuchibva kwasara 2. Nyaya yakuchinetsa manje ndeyekuti vari kugara vachifonero vachinzi hei tiri kuuya ipapo. Ndiani ari kufona? Vari kufona ndevekurudzi rwemunhu akafa, vachifonera kune avo vakaponda. Right. Pamba apa pane mwanasikana naamai vake. Vari kuti ivo vari kuti shoko riri kusvika kwatiri nderekuti tinofanira kuurayawo 1 pakati penyu chikonzero. Pakaurawa munhu imi 2 pane 1 nyanga aripo, mange muripo. Saka isusu takatotiza pamba risugara pamba. Hatina kunzigarai pamba, but izvezvi takatotiza pamba. Apazi patiri kugara. Zvadaro kana tanzi tiri kubhadhara kureva kuti hapachisina nyaya dzekuthreatenana, nokuti mutongo kubhadharana wavepo zviri pamutemo. So izvezvi takamira takadai mazuva apera vari kuenda kunotora hembe dzemufidzi dzishuya dzichikandwa pamba. Izvezvi kwakauya dzimwe hembe dziri mumosquito net dzakaputirwa dzichibva dzakandwa, nezvimwe zvimasaka zvanga zvazara bhutsu zvobva zvakandwa pamba. Pamba pazviri kukandwa isusu hatisi kugara panoti tiri kutya. 1 pane mumwe munhu ari pakati pevanhu ava ari kuti kana tabvisa zvinhu lese tanzi mombe, patinongoendesa mombe ndiye ari kuzvitenga. Munhu iyeye anogara achitifonera kuti izvezvi munofanira kuti mubhadhire zvinhu izvi nokuti zviri kuti zvikabviswa iwo bvazvitenga. Asi munhu uyu ane chinzvimbo chinotori nezita rinodamwa. So paanenge achitimhanyisa paipai inyaya yekuti kana zvinhu zvabhadharwa iye obvadi obva tenga. Ndiwe ukama here? Vari kuti anogara munzvimbo yevanhu ava avanozitora kuti ndiwe ukama here kana kuti asi weukama. Saka isusu nyaya iripo ndeyekuti taakutya. Vari kuti ivo kana musina unomanonoka tiri kuuya nechitunha tichiisa pamba penyu. Mutumbi hausati wavigwa uri kumochwari, tichauya nawo toisa ipapo. Asi kana kuri kuti maita zvataita zvatikawirirana, ndimi munofanira kuenda kunotora bhodhi kumochwari moita kuti ivigwe. Asi kana manonoka tisu tichatora mutumbi tokudhiraivha isusu toyasvikana pamba penyu. Saka isusu tiri kuti hatisi kuramba kuti hama yedu nezvayakaita, asi tiri kuti tikapiwa nguva yekugadzikana zvinotipa nguva yekutsvaga nezvimwe zvatanga tisina, nokuti tinenge tisingatyi. Nokuti wacho akaita zvinhu izvi akatovharirwa nemapurisa. Vasara hatisi tisu asi tiri hama. Kana taakutya kugaramo uyezve tine mhosva yatiri kupomerwa kuti tityazve tichinzi tisu pakafa munhu uyu taive pamba, tiri kunzi tisu hama dzemunhu akashaya dzakawirirana neavo vari kufungidzirwa kunzi ndivo vakaponda. Ichokwadi kuti kana mapedza kubvisa kubhadhara
mutongo uyu watakupai icho kwadi ndokuti tivige mushakabvu asi ndimi muchanotora board muita zvese mobva maviga asi kana makundikana isusu nguva yedu chaunoti yapera tichadrive tega kana murime muri kuviga mapedza ndimi chatora mutumi mumwe chete asi kana makundikana tisu chatora mutumi mumwe chete asi tichizosia bavi pamapenyu mukomana kana kuti murume akatorwa nemapurisa akabatwa ari kufungidzirwa kuti ane chekuita nezvekufa kwemushakabvu iwo sehama dzabvuma here kuti ndiye akauraya no mukomana ari kubvuma kuti pakauya munhu akapotsera tichibva tarwisana so mukurwisana kwavo ndio makaonekwa munhu mangwana akaita sei akafa pachivanzi ipapo ndio pakatofira saka mushakabvu akauya kuzorwisana nemunhu uyu akauya kuzokanda zvinhu avo vachibva vazvoona vakabuda vakatanga kurwisana iye achibva kurirwa achibva afa pari pamba pakaita sei pakaenda vanoti ivo vakanoona kugedhi kuine pfumo ranga rakaputirwa pfumo iri rakashandiswa here harina kushandiswa mushakabvu akarohwa pai kuti azofa no ipo panosara kuti akarohwa papi ane pakakuvara here aiwa hapana zvavataura asi akafira pamba pavo apo andiri kutaura naye mwana wepamba anova ndiyo antsvadzi imana komana kuti hatichazii torarama sei tiri kutya hapasi kugarika nyaya yasvika kwamambo muri kuti imimi ava vakafirwa vanga vachida ka 70 mombe ichokwadi mambo vakazoti kudini mambo vakati aiwa hakuna kuchedzera kwakadaro mutongo wedu kana dziri mombe dzinofanira kuita 15 kuita kuti zvakataurwa namambo ndio zvanga zvakushandiswa so vakazowirirana 15 pakabviswa 3 pambuzi 25 pakabviswa 5 pakazobviswa 8 dzekugeza ropa kukasara 2 pa 12,000 kwakabviswa 6,500 yes saka vakapiwa deadline kusvika rini kuti zvinhu izvi zvibhadharwe kuti mushakabvu avigwe hapana madhesi akataurwa apa vanhu vari kutsvaga saka ndava yeye vari kuramba vachifona ipapo ndo paakunesa ndipo vari kuti taakutya hatichisina kugadzikana dai tawanisiwa nguva dzimwe dzenguva tingakoniwa iri kukwanisa asi sevanhu vari kurarama apo napo tambo saka tinotsvaga sei apa tiri kumhanywa tinenge tichifonerwa uyezve chinzi pakati penyu pane mumwe anofanira kuti afe vadzokera here kwamambo kunotaura kuti isusu takutyidzirwa nevaya vakafirwa nehama yakauya kakuzorwisa pamba pedu ndopo vari kuti tati timbotanga kuti wabvunze vanhu kwatinofanira kuenda ndekupi dzimwe dzenguva kwatinoenda kusiriko asi nyika ine vanhu vakawanda kusanganisira nepfenyuro kusanganisira nevamwe vemutemo kana tiende sezvizvi tichabatsirwa nevamwe kuti tiite sei tiende kwamambo here kumapurisa here kana kungogara hedu tomirira zviri kuuya ya zvakaoma saka izvozvi vakatotama vakatobva pamba havasi kugara pamba vane pavari kutogarawo asi pari kutonzi pavari kugara zvakare pakatombosvikwa zvokuti havachazivi vaendere kumapurisa kunoripota kuti pane kutyidzirwa kuri kuitika so pavataura nyaya iyi havasati vataura kuti vakaendere kumapurisa vangoti tamboti timbosvitsawo kunepfenyuro saidhi redu ya zvakaoma pakaipa baba isapeo paka ndee muno muharare chemuharare asi vanhu ava vari kunyai muno muharare vanobva kuchipinge kunonzi kujezi family yakamira kadai mukomakebi baba naamai vane mwana ane 26 years dzekuberekwa ari mwana musikana mwana uyu achienda kuchikoro grade 2 anga akugogona kunyora ndingangoti igrade 1 achangoenda mwana uyu akabva akono kutaura kuita mbevere angasisatauri asi achiona asingatauri kudaro mukoma KB kusvika nhasi uno 26 years ari pamba pavo ndobvaita pamuviri hatauri ndobvaita pamuviri saka nyaya dzekunyora kutaura kwake angori masign languages kuchikoro havana mugara chera akadaro havana mundisa chikoro angari munhu akungogara pai achingogara pamba ahazi kutaura achibvaita pamuviri so amai vake pamba vaigara vaine masigns yekuda kuzama kuda kumuti wai uri pamuviri ndiyani kunyora hagone masaini acho kuti ataure zvinonetsa aiti pose panoudzwa nyaya idzi anotanga kuchema yes osvima musodzi zvokuti vaitoguma kuti noti bheta musamutaurisi nyaya iyi nekuti mwana uyu aiti pamasaini ekuratidza kuti bheta ndife zvangu zviri kumurwadza no pamba apa pachibva paitika rofu tenioroshe wiri binefo wakachiwemba kibiriki asha zvadaro baba pasi vanhu vachibva vaenda kurufu mukati meguta reharare vaenda kurufu vanhu vari parufu
mukati mehama kwakaroorwa amai kwakaroora baba nevagarisani pakauya munhu parufu apa ndobva una mwana sikanzi mwana uyu nemhaka iyi munhu akaona mwana ndikuturirwa nemhepo ndokuti akuchema ndokuti akuhaka mhepo iri pamwana achitaura maererano nezemwana mataura che ndofa here ndichishungurudzika chikonzero handigoni kutaura pamunhu waibudirwa aitaura asi achitaura achiti ndiri mwana uyu kuzi aitaura zvise kuti ndakazvitakura handina kuenda kuchikoro aikoti ndiri kugara ndichituka pamusoro poti ndakazvitakura asi hamuni rini makaenda ndakazvitakura pamunhu waari kubuda ari kutaura but iye hataure toita sei munhu uyo akanzi ndoda kubatsira mwana uyu anotaura kuti ataure nyaya iyi anofanira kuti aitaure ega kuti pamuviri ndipa zvikanzi toita sei mwana ataure zvikanzi aiwa anotaura ndokutaka kumhepo kuchema iri pamunhu uyu ndokutaka mhepo kuchema munhu uyu akati ndoita sei panapa ndiri munyarikani but nzira yandoda kushandisa apa hairo ndinyare ndiri kukumbira peukama vari panapa vanondiita muzukuru vanondiita sekuru navo vakafanana naamai nanababa nehanzvadzi dzangu paukama vasapinde mumbomo nokuti vanyarikani chaivo chavo vakafanana nekuti ndana sekuru ndana muzukuru chero vakandiona ndakashama hazvina basa zvandoda kuita zvinoda kuti mwana uyu ndiona kuti hangaone izwi riri pandiri riri kuti mwana anoona asi anofanira kutaura ega kuti pamuviri panapo ndepani nokuti kusaite pamuviri pake ari kutoshandiswa kusaita kuseka akataka kuseka so akabvataka kunyara manje kuita pana mai vakachida nai mama zvinoita here zvaita here zve vanhu vese kuti apana munhu azinga atarisa munhu uyu vanhu vese kutarisa mwana kuti akutaura vanhu svanzi unganidza veukama kuti mwana uyu nguva yakabuda vanhu panze vachiti mwana uyu akutaura vanhu vakati ini makore mangani so so brand dzake nepfungwa dzake dzanga dzichiri kungorangarira nzira ya musi watanga kutaura zvaakaona zviya nokuti munhu uyu munhu mukuru zvikanzi no musi wanhasi hazviite pane vamwe vanhu asipo panapa ngatiisei deti parakaiswa mangwana achona mwana yamuka asisatauri achataura zvakare zvikanzi nemubatsiri no ndiri kuzviziva zviri kuitika apa munhu wandashanda ndiye mwana akakonzera zvinhu izvi handina kumushanda ndiri kukumbira kuti muungane padheti ratataura ipapo ndo panichaitira mwana uyu ndichibata zvakare wachakakonzeresa mwana achitaura munhu wake zvikaitika futi manyepo asi ndiri kukumbira munhu akaita zvinhu izvo apupura zvachose chikonzero anogona kusara ave iye asatauri zvachose ndobva vaungana mukoma KB vaungana zvikanzi ndiri kukumbira hatidi mwana anoshungurudza mwana uyu anofanira kuti aite sei ataure sekurama kuita vamwe aripo here ari kuziva kuti mwana uyu pamuviri panapo ndipani sachataura kuti ndiyana kamukonzeresa vachibva vabuda baba vake zvikanzi baba vake inini zvandakaita ndine mushonga wandakatora asi mushonga wandakatora ndakanzi ndishandise mwana uyu wandi mwana uyu ndiye wandakashandisa but pandakamushandisa handina kuudzwa kuti anogona kuita mbeve munhu asingatauri ndo zvandiri kuziva but handitoziva kuti ndakazvifambisa sei ndakangonzi shandisa mushonga uyu ende mwana uyu handinabugara ndamutora kuenda naye kana kumira naye ndichimuratidza chimwe chinhu ndakangoita zvandakaita kwandakaita ikoko asi ndakazoona yachi yave mbeveva asi handisi kuziva kuti ndini ndakakonzeresa zvikanzi tikati ndimi akakonzeresa munoramba here zvikanzi handirambi asi handisi kuziva kuti muri kutaura ndakazviita sei zvikanzi right kana muchiti imimi hamuzivi mimba ine mwana uyu munoiziva here ndeyani vachibva vabvuma zvikanzi mimba ndeyangu ndibaba vake baba nyakubereka ndomuti wavanoti kana vakuda kudya ndopavanodyira vari papo kumusha ndokwakanobatirwa saka baba vaikusina vakanzizwa kuti ndishande mwana uyu ndine imwe nzira yekuti ndikashanda mwana uyu baba ava vanogona kumuka vasisataure saka ndine mashandiro andoda kuita ekuti mwana uyu aite sei ataure iye but baba asingakanganise mwana mukoma KB handipa ndiri kutaura zvinhu izvi mwana uyu akatauriswa pekutanga asi pakazoungana vanhu anga asisatauri zvikanzi right now ndakuda zvakare kuti mwana aite sei ataure achibva abvisa futi zvakare hembe
achikopedza kubvisa hembe mwana chibatanga kutaura but iko zvozvi mwana ari kutaura but vane zuva ravakamirira vari kuti kana ndaita zvinhu izvi zvandoda kuita izvozvi ndikazviita baba havatauri zvechosa vamwe vaukama vakatonetsana vachiti itai izvozvo baba vanofanira kusataura but iye akati kwete atidzorere chivi kune chimwe chivi saka musi wechitatu kune hanzvadzi yababa ava inonzi inogara kunonzi kumuzarabani ndo iri kumirira kuti uye panzvimbo musi wechitatu mwana uyu wobva abatsirwa baba ava otorerwa zvinhu zvavainazvo wobva otanga kuona vese but baba ava pachavo vakanzi munofanira kuti mugare navo zuva iri risati rasvika iri nokuti baba ava tiri kuona vakwanisa kubata kana poison nokuti kukurarama kwavo vakuita senge munhu ari kunyara nokuti vamwe vana vatoshedzera papo itai zvokuti baba ava vasataura zvachose rapai mwana bati baba vangatese saka vaita sekunonzi vamwe vana vaida kuvarwisa kuda kuvarova vakati makangorwisa munhu kana kuvarova inini munobatisa nemhosva yekuti ndakauya kuzokonzeresa ina ndakauya kuzokonzeresa ende panapa ndakauya pari parufu nyaya ndakaiwandira pabofu ndada kubatsira mwana uyu chete ende zveshuwa panga pachiri parufu saka mwana uyu iko zvinozvi ari kutaura but vanze baba ava handisi kukwanisa kuvaitira chimwe chinhu nenyaya yekuti ndikavaitira chinhu baba ava vatauri zvechosa ndinoda kuti ndigoshandira mwana achitaura iyo baba vachitaura asi vabvume zvavakaita but vana vefamily hamdara aida kurohwa ndiri kuona pane mamessages ari kuya panapa tinenge tiri kuita dambudziko remasaisai ari kudambuka kuno kuHonde Valley kapo baba Isabel vanenge vachida kukubatai kuti vakupe nyaya pamwe chete nokutsvaga nhamba dzevabatsiri munobatika papi ichokwadi muri yeZimbabwe rikandikuziviseni kureva ndichiti vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzisina chipomiro nati nhamba dzisinganyadzisi inhamba dzinoti izvo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba kuti ndidzo